Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Vanhu dzimakadi ndosimba kumakadini ndiripo ini kurise kwabviwa kuri naniwo unopisa mabva kupizve ndabva kubulawayo mabva kubulawayo ndime kuti muri kurarama muchifamba handitika aiwa tinotenda Mwari masvika ndoziva kuti kana pana munhu arara achifamba usiku dambudziko rinenge ranetsa handiti dambudziko rakubviseyo kubulawayo kuuya kuno kwasekura chapola rakamira sei ya ndingati matambudziko okay harisi wani kutanga makumbo anorwadza pasi petsoka kunyanya iyi pati yemakumbo iyi handichakwanisi kumira for 30 minutes handichapfeki bhutsu chero eni ndakupfeka mapushi mapurasitiki ayo kutofamba chero ndakapfeka izvozvo handichafambi distance yakareba kozoti kugara ndakaremerwa izvi senge ndatakurisa zvinhu zvinorema stereki ndoti mudumbu munotamba ezifu mune mwana zvekutotamba dumbu rese kutoita sekuti mwana atova kuma 7 months koti pajoini apa handichakwanisi kukotama ikezvino panoita senge pane bundu dzimwe dzenguva panotoita senge mota raakutotaurwa panogwadza kuti ndikotama handikotami kutora time futi ndakagara zvandakaita izvi kwakundinetsa west yese inogwadza saka ndakungorarama ndakavata nguva zhinji saka mabva sei kubulawayo kuzo ndatambura ipapo ndazongoswera ndakavata ndatambura zvekushingirira kuti ndiri kuda kuenda kunosangana nezambuka ndotongoshinga asi ndatodzika ndatosvika pano makumbo akazvimba ndikagara pacheya sezvamakaita makumbo anozvimba saka kana ndagara ndinogara ndakatambarara kudai kana kuvata ndomararamiro angu uye mudumbu macho dzimwe nguva senge ipapa ndafamba kudai munoita zipeini senge zvinoita vana mai kana vasununguka pane ratinoti jeko rinoita munhu anenge asununguka ndo rinondibata zvisingaiti ndo matambudziko aripo nematambudziko ekuti chero ndine zvandinotengesa hazvisi kutengwa kuti ndibatewo chinobatikira zvaakundirambira ndiri munhu aizvishandira ndaiita zvemaining ndichigonawo kurarama zvakanaka asi kubva pandakapinda mumba nokuti dzimba dzainetsa tinorondo yacho nditambira zvayo kumasure pakuti ndakakura ndisingazivi baba vangu kusvika 30 years ndikazovatsvaga ndikavawana ndikavashanyira ndikaenda kumusha ndikanozivawo kumusha kwangu kubva ipapo zvinhu hazvinomira zvakanaka zvakabva zvatanga kutadza kubatika kwepfuma kushaya kuti ndoita chipi chinoita kuti ndirarame kusvika pakupindira midziyo ndichitengesa zvekuti izvezvi chero vanotondiona vanondiziva vanitoshamisika kuti komunhu uyu chii chiri kuitika muupenyu hwake zvakabva zvati urwere urombe kuti bp ndakazvitakura kudaro ndakabatwa bp ndobva bp yasvika pakungoshuta ndamu 9 months ndobva mwana afa handina kuzviziva ndakatogara iwiki mwana afa pandakaenda kuchipatara anga atokanganisika ri mudumbu ndobva ndakatozokwanisa kuinjusiwa akabuda akadaro asi ndiri muchipatara imomo after ndapona handina kumboita zvekunosukiwa zvinoitwa vanhu ndakangoti after ndapona ndakangoendeswa kumabhedzi mangwana acho ndikatonzi chirongai zvekuviga mwana mubude ndakabva ndagara handina kumboita zvekuti amai vasununguka vane china inobuda iya zveropa riya harina kubuda ndakagara ndofunga for 3 months ndakadaro ndobva ndazotanga kuita mazuva angu kuti hanzwisisiki pamwe panobuda ropa rakaita dema senge rakatokulota kudhara senge hamene kuti rine rakaita sei asi rashoma uye pandinenge ndiri kunguva kwangu ndinonzwa kuti ndakazvimba izvi zvokuti even kutokota mafuti ne ndichitonzwa kuti ndakazvimba ndiri kutotadza kukota mafuti ndo pakatangira dambudziko iroro zvokuti pakutanga muwest ndaingotiwo pamwe semunhu akazvitakura pamwe ndo saidi rakanyanya kugarira muna
but ndakutoona kuti zvisi zvenhombo nokuti dambudziko racho rakuramba richingokura. Kuchipatara ike zvino ndaienda ndikabatwa BP ndikaiswa pamapirisi ndava ne2 months ndiri pamapirisi. Paunonzi kucheka up unosvika unzi ndaunotestiwa shuga unzi waane shuga. Paunodzokera kuda unochekwa shuga iya unzi zvamuri kunzwa izvi maane moyo chienda futi munotestiwa moyo toona kuti tokuisai pamapirisi rudzi emwoyo. Saka ndikuona kuti matambudziko acho ari kungoberekana. Amai vari kuti? Amai vakashaya ndiri grade 7. Okay. Kumusha kwababa ndikupi? Kumusha kwababa kunyanga. Kunyanga. Asi ndakakurira kuShurugu kumusha kwamai. Muchisangana nababa vakakugamuchira sei kekutanga in 30 years? Ini baba vangu vakanditsvinyira kutaura chokwadi. Nekuti ndakazoita zvekuvatsvaga through kufambawo kumapostori. Saka mumwe mupostori wandakasvikira akanditi infact yaiti vahama yangu akanditi ndadzidzisiwa kuti maakuchifanira kuenda kumusha kwenyu mbuya venyu vanoda kuzorora asi vanoda kuzorora vakuonai plus dzinza renyu riri kukudai mune basa kumusha kwenyu. Saka akamba ati ndakamba ndatovapopotera nokuti ndaisazvinzwisisa ndikati ndoenda kumusha kwandisingazivi zvikanzi ndekupi ndikati ndongoziva kuti kunyanga zvikanzi senemu ndikataura senemu yekwana baba. Ndobva vatoti arega ndibvunze pane munhu wandakambonobetsera ikoko. Saka pavakangomubvunza mukadzi yeye vakamba vatoti vanhu vamuri kutaura vari padhuze nesu regai masikati kana ndapa lanchi ndigonotaura navo pane wandinoziva ane senemu yakadaro. Ndobva atonotaura naye akati vanhu vamuri kutaura madzisekuru angu ndipei nhamba dzemunhu iye nditaure naye. Ndobva ndatotaura akati iye hanzvadzidzana amai ini ndotoshandisa senemu yamai vangu. Ndobva tatokonekitana ndobva andipa nhamba dzevanhu ndokusvika ndapiwa nhamba dzababa zvikanzi variko nokuti pamwe pese indaitongonzi ndiri nherera baba vakafa. Asi waiziva first name? First name zvese nesenemu ndaizviziva. Alright. Saka ini baba ndakazovafonera vakadayira foni vakati ndikati ndiri kukumbira kutaura nababa vangu ivavo ndizoziva kuti ndizvo zvina baba. Ndomva vati ndiwani ndikavaudza zita rangu ndikavaudza zita ramai zvikanzi saka wanga wati ndikati ndakanzwa kuti ndimi baba vangu zvikanzi oraiti chichengeta kamari kako kawafonesa ikako ndichazokufonera mangwana totaura. Ndobva vatokata foni. Mangwana acho vakazofona vakati ndati ndikuudze kuti zvawakaudzwa ndizvozvo. Ndobva ndati zvakanaka semunhu aipushiwawo kunzi ukaenda kumusha zvinhu zvinokuvhurikira zvakanaka unobva wagadzisa upenyu hwako itoita unotsika kumusha. Handina kunonoka ndakangoita 2 weeks ndobva ndatotaura navo kuti toda kuzokuonai ndikavashanyira ndikanovaona ndikatoti toda kuenda kumusha. Ndobva vandipa munin'ina wavo zvikanzi ndiye achaenda nemi kumusha. Havana kuita zviya zvokuratidza kuti mwana wavanoziva nokuti ini ndainzi ndakabva kumusha namai vangu ndichikambaira. Vakangoti takangomhorosana vakatonzi handiye mwana ndiye mwana vakangoti oraiti ndaizvisiva kuti kana ari wangu achauya. Ndobva taenda kumusha. Kuenda makaenda nani kumusha? Ndakaenda nemunin'ina wamai vangu nemunin'ina wababa vangu. Saka kuenda kwatakaita kumusha ndakangonosvikawo tikangotambirwawo mbuya vaiveko tikangomhoresanawo tikagarawo 2 days dzedu. Asi hapana kuitwa zviya zvekunzi pano chivanhu chekuti mwana auya mumusha. Ndakatombozama kuzvitaura kuti panzi pabikwe doro asi doro iri taizongowana rakabikwa vanhu motongoda mwavopiwa. Hapana kuitwa chikaranga chaive chanzi chinofanirwa kuitiwa sekutsanangurirwa kwataiita. Ndakatombozama 2 times dzese asi hazvina kufamba sekurongerwa kwataiitiwa. Saka ipapo nababa makazanga kufambidzana here kana zvakazotanga kuita sei? Takatombofambidzana kusvika ndazoramwa. Nokuti chimwe chakaitika vana mbuya vaziva kuti ndawana vana baba ndakatovaudza. Vakati taakuda chiredzwa. Nekuti gore randakaziva baba ndaive ndatogara ndatuma munhu kumusha kwana mbuya kuti
ndakuda kubvisawo maredzwa nditende kurerewa. Saka pandakaziva baba vanambuya vakati hatichadi kuti iwe ubvise nemari yako, takuti da kuti baba vako vabvise. Baba ndogorera vakapiwa pensheni. Ndobva vanga vane mombe dzavo kumusha 4, ndobva vatodzigova vakapa munin'ina wavo, vanin'ina vavo 3, imwe 1 vakandipawo ini vakatiita zvamunoda nayo. Saka ndakangoti pamwe vane humwe urongwa havo, mombe iya ndakabva ndangoti itengesewo ndipiwe mari, handingarambi zvandapiwa namama. But ndakatorealize kuti havana action yavari kuita. Ndakatozobatikana kuti instead of kugovera vanin'ina dai vakagara kapasi navo vati handei tinobvisira mwana akauya achiredzwa, asi havana kudaro. Nanhasi havana kudaro, havana nyaya. Saka kubvawo ipapo ini ndakabatikana zvekuti chero kutaudzana navo hatisi kutotaudzana. Okay, ndazva muchitaura zvepamuviri. Mukwasha akanorora here ende kana akanorora kupi? Mukwasha akaenda kwana vatezvara nekuti panga pasina kuwirirana kufambidzana kwana mai nekwana atezvara. Saka takangoti zvekwana mai tichaendesa kwana mai, zvekwana baba toendesa kwana baba. Asi suni tangobva ikoko nokuti ndaitonzwa kuti ugare mumba iyi imba yechi3 ndandambozama dzimwe 2 dzichiramba. Zvichinzi kuti ugare mumba kuri kudyiwa pfuma yako nokuti kwekutanga yakadyiwa kwana mbuya. Kwana mai? Saka zvainzi kuti ugare mumba pfuma inofanirwa kunodyiwa kwana baba. Asi papa pasina kufambidzana. Babawo havana kuda kuisa effort yekuti vafambidzane. Ende kutoendesa ikoko taitoti pamwe vachakasira kuti zvandawana pfuma ndoenda kunofarawo kwakarerwa mwana. Havana kudaro fu. Pane pechitatu apa? Havana kudaro. Hauna mbobvunzairana tete kana uchifambidzana kana baba munini wakaenda nawo kuti baba munini saka way forward yakamira sei? Chimiro chacho chakarema. Nekuti bamunini kutotaurawo kwatiri kuita havasi zvekutonzwanana nemukoma wavo. Alright, okay. Hapana kutobatana mumhuri. Ende baba ndo mukuru. Saka anonova approacha manje. Hapana. Saka pakurwara makumbo achitanga sekutaura maita kuti kana bhutsa muchapfeka zvanenge yakaita sei? Yareba zvakaita sei? Kubva 2020 ndopaakatanga achingoenda achiita serious kusvika pari nhasi. Saka muti 2020 ndipo makaenda futi kumusha kunoona baba? Kumusha wababa? Baba takaenda 2017 ndopandakaziva kumusha. Same year iyoyo ndo yandakatoenda kumusha. Okay. Saka ndichinzwa muchitaura nhoroondo yekurwara kwenyu kuti pane nguva muchirwara ende muri kuti mimi zvakare hamuchanyatsoziva kuti zvinhu zvenyu zvanga zvakatisungika nei. Vamwe vakakupa idea kuti no ukaenda kumusha ukanozikanwa zvinhu zvako zvinogona kutamba no muchidaro zvakabva zvaita sei? Zvakabva zvaita wese. Makuzofambawo kumwe kwamaifambawo tsanangurudzai budisa kuti chii baba? Pari tricky. Nekuti ini ndichitanga kuenda kumusha ndichiziva vana baba vangu. Aiwa zvaiva zvakandinakira. Ndaitoita zvemining. Ndaisponza kugold ndaimaina chrome. Ndaive neupenyu hwakanaka handimbodi kunyema. Asi ndangonotsika kwandainzi ukanotsika zvinobva zvawedzera kutambanuka. Zvakabva zvachisunga. Saka kutaurwa kwazvinoitwa kunonzi chiredzwa chiri kudiwa. Kunonzi kumusha pane vari kushereketa. Uye waunoga muchigwa zvakanaka nokuti midzimu yako ndo yakakutora kuti mwana auye mudzinza nekuti vane zvavaida kuti zviitike. Asi hazvina kunoitwa saizvozvo. Uye padoro raibikiwa nambuya mai vababa. Asi rainzi raifanirwa kuombererwa nevedzinza ravo. Asi vaisatozivawo zvaingoitwa senge chivande. Nokuti handina kumbounganirwa kuti mwana auya, takangoita kungoti imba yana baba chete. Vaiti hatidi kuti vanhu vakawanda vazvizive, hamenoona kugarisana nekukura kuti zvazvakamira sei.
saka mukufamba zvinongonzi masaidi ese aumberera pandiri. Ndikuona kuti paibikwa doro ambuya ndo vaibika ndambuya vapa vaibika doro vachinzi zvakuomberewa nemudzime kwa baba. Amai vababa ndo vaibika doro. Saka mukutaurwa zvinonzi kubika kana vaizokumbirwa kuti vaibike vaizobika asi aifanira kuomberera ndeve mutupo wangu. Okay. Titakubika doro remwana wamakaunza mumusha. Asi zvanga zvisingafambi saizvozvo. Alright. Sekuru. Chabwino. Sekutaura kwaita ini ndati dambudziko rakuunza kuno kunderi pakavati matambudziko. Chabwino. Mahanzo vachitaura vanzvadzi. Yeah, ndi dandaulo. Dandaulo lake rinonzasisi. Mundiregerere chinyanja chakapinda chakapinda stereki. Ndinobva ndati dandaulo kureva kuti matambudziko. Anawo matambudziko vanhu akamaona pa TV vanobva vanafanike munhu akagarika. Kugona kuviga urema. So pakugona kuviga urema ipapo pamuzvarira chiuosha. So ushavi unenge uripo mudzinza. Vabatsiri ndezvizvo zvandogara ndakataura mukomana kuti kana vanhu tichibatsira ngatibatsire tichipedzisa nokuti tinogona kungoudza munhu dare rekuti kwaari kuenda kwacho rinenge ritori hondo. Hondo yacho inotobva yazonesa kubva ipapo kusvika pari zvino. Sei akafana iyi uyu akanokwenya nzou dzakalala nsango pamwe pacho dzaitofunga kuti pamwe akuchisina chinhu. Saka nhasi uno auya ratova kutotambidzana tambidzana. Saka hondo yacho yaari kusangana nayo kana ndikagara panapa ndikata sangilasi ndikutonzwa tsitsi nekuti aita mudiki. Nokuti laki yakatika ndekuti chakamugara kuona vaiona akomana ende kutaura vaitaura chakamugara chochocho ndo chisiri kudiwa. Munosa mizimu kazhinji kana chida kugara yeushavi inonogara kumunhu akalaswa. Handiti ndosaka maona kuti ndakaona muimbe mukomarobe achiimba jablesa vanhu akafunga kuti anzi pamwe jablesa kudhakwa here kana kuti madrugs. Kunzu kufungidza kuti nziyo dzandikuimba idzi kwadziri kubva handiti ziri kubva kuvavhimi kana kuti vashavi kana kuti vedzidza rangu. Saka inini ndakamboiswa kunhu kwandisingafungidziri. Saka anoimba achiviga urema achinyara achitya achikumbira kuti kosaka ndoita sei chipo ichi chakauya pandiri. Handiti chipo chine mwana uyu chinondwisa tsitsi ende chinorwadza asi tongoti alhamdulillah kwasvika kana ivo vedzinza vakamuramba vedzinza vasina kumugamuchira. Ngozi chinoitika chekuti inini baba vangu mukomarobe sekutora kwaita musikana akakula fanike inini saka ndichakulawo ndichamuchengeta. Ngozi inini baba vangu ndakazovazivawo saka baba vangu ndavaziva inini vakandigamuchira nokuti ndakakwira treni kuenda kwavanga vachigara. Asi chinhu chakaonesa kuti baba ndizive kuti vandigamuchira akati kudzinza lekwedu isusu kana uri mwana anga ari kunze tinokusungirira tambo muruoko kureva kuti wapinda mumusha. So asati vabuda baba vangu vakatenga 3 kgs rice ndokutora chicken nefish kuita inonzi sadaka. But baba vangu akandiudza kuti mwanangu time iyi haisi kufambirana ndiri kuita inonzi fat yekutenda vadzimu kuti akandichengetera mwana iwewe. But handisi kukubvisa maoko achengetewa ndiri kuti usare urimo nokuti inini handikwanise kulipa chiredzwa. Mandisisa. So baba vangu akali muchawa chiredzwa ichi chikuti chiredzwa nokuti ndakachengetera mune vanhu vasina ukama nawo. Skandikulira imomo kana wazoona zvimwe zvinhu wozozvibatsira kuita kuti inini ndiri kushaya mari ndakashaya mari yekuendesa kuchikoro nhasi uri so alhamdulillah ndakatenda ndikati baba vangu ari kufunga musha. Saka uyu manje zvake zvinorwadza nokuti chivanhu chake mukachatarisa kuno chaitwa so nemuridzi wekubereka dai akaitwa nabandiki. Alhamdulillah kureva kuti baba maoko ari kupisa baba havasi kubvuma asi ndikuti ayo sekuya kwaita mwana azopotera kwamuri mukoma Robert inini ndichafamba nedare racho dzinza lacho zisingade asi tichiona pamhepo dzinza lacho zisingafungidziri asi tichiona pamhepo ini ndinonzi chapola. Iyi handiyo matala yandinoda nokuti jira racho ravasuda kumupfekeza iroro lavabatira mudzinza kuti aiwa iri ringaendoko uyu mwana akangouya iroro jira iroro acharitengeswa nemidzimu kana rikatengwa nevanhu kwese kwesoko Allah subhanahu wa ta'ala zvichafamba zvakanaka. Mudumbu maari kutaura ndiri kumuona
nokuti aiwa mkomana Robert munhu ko poto ikapsira nyama inoita mushe poto mukabika pamoto ikapsira nyama ikaita black nyama poto mo munoita mushe aiwa munobida kutogeza saka ndinoda kucleana mudumbu imomo kusvikira zvaita nokuti hapana chandikuona maBP nemoyo kuleva kuti pane kukanganisika kwemudumbu 2 ushereketo ndo ndikusangana nawo nokuti vanhu vakupikisana uyu akaita so anozogara mushe uyu mwana ndikutoti ashamisika nokuti ndikamutarisa so angasingafanire kuti abude achita kuti kubva kuburuwayo kana kuti kupi nokuti ndikutasa muloko rake ndotasa magariro ake ndotasa mafambiro ake but wani munhu chete aditi ndongoti ari kumuona anomufanira kuti aini ndinozogona ndozvipedza aini handite makaloka kurapa asi ndikuziva kuti izvi 2 days 3 days pane mumwe munhu nokuti ndasindamuudza ndikati ina anda kufonera mukoma Robert nokuti handisi kuziziva foni yanga haina moto ne 3 days haina moto so ndikuti ndikachajisa pakamotikari ndodzoka ndoisa saka kuti tikwanise kutaura mushe muzukuru ndine urombo kuti mukoma Robert ameno saka iye zvikanzi ayasa kuti ndotaura nawo chete saka kuuya kwenyu mimi ndiye kurwadziwa kwake moyo wake anomunyaradza ndi Allah inini handina chandinacho so makwenzi kumucleana mudumbu nekumubvisa mhepo dziri kumutevera nekumuti asi chiri paari chiri kuda kubvutiwa ichi vanhu chaari kulimbirana nacho chokuti kokutenga kolomo kana kuita madhona wokuti vanhu aite uyu alhamdulillah Mwari vanogona nekuti pari pari kungoiswa akati apinda musha asingazivi kuti akunobereka mumusha ko ukabereka mwana akafa ndewako here saka isusu mukoma Robert ndokuziva kuti alhamdulillah mumusha anditike pakabikwa pakakurungirwa wawa akanzi aiwa mwana asvika mumusha mukoma Robert munhu afana kunzwa kufara kana imimi mukanzwa kuti musikana wamakatamba naye kuchikoro nguva iyoyo mukaona kuti mamusina school fees kana mamusina chamamunacho musina chanasi munacho musikana iye akuunzira mwana wako kuti mwana wako uyu imi mubva mati ndazvinzwa enda nawa munhu anooma moyo kusvika pakadaro panotariswa kuti chii ende ndingati kana vakandinzwa kuti vari kunzwa kuti chapo lakutaura ndikuzoti alhamdulillah kose vasinganogamuchira zvakanaka ivo vakula mwana achikula alhamdulillah mwana ane zvino toti mafuzi mumapendeketo mwete munonge makagara zvakanaka nokuti nini ndikuti ndikatarisa so zvozvondisatitsitsi kuti zviri mumaoko make zvakuita fanike network kuti zvikunzvengeswa handiti pari kufanira kutambira mari handiti vanhu vakubvarwisana pobva paita chinhu chakaipa alhamdulillah isu toti ngafari kubva zuva ranhasi rangokuona paTV ngafari because isusu Allah subhanahu wa ta'ala kunge inini chapona ndinokumbira Allah kana mushonga usingarape ndotaura kuti Allah kana makausika Allah muti uyu ngamuponese inzwai mweya unotaura vadzimu nonyaya yekuti mweya yedu inosvika panguva yekutya kuti ndikataura kuti iwe munhu wako ndiye akakuita so ombonzi maybe tichapesaniswa but vakapesana kudhara paakarapiwa kana ukasiyiwa ukaenda namai yako amai akakukudza vakakuramba nasi wauya iwe fefe vakudzokorodza futi kukuramba waidza kumanikidzira bhonzo mupoto melongo linopwanya longo saka longo lapwanyika ka dzinza halina kukugamuchira Allah subhanahu wa ta'ala anotaurira futi fefe kuti Allah subhanahu wa ta'ala hapana chakanzi chinonzvenga munhu kana achizokutsvaga nekuda kwokuti indinongotenda kuti nyasha dzako nechipo chako wanga wakati ndipinde mumhuri yangu ada wakangoramba uri kwanga uri nokuti zambuko wanga unaro rakakura asi vakalidzikisa zvakanakira kuti wanzi 1+1 =2 kuti iwe uzive kuti uku neuku dai wakaberekwa urimo mukukanjani bozo akaramba kukutambira saka uchanyengerera ani iwe vanhu vakakubuda uchanyengerera upi so Allah subhanahu wa ta'ala lembera pa wakalembera muti ukaona wakalembera so une koma lake isusu vokwechi tinoita zvokurapa tinobva kuti muti wemukuyu uyu une koma ili ndola tikutsvaga tinonotora koma handiti tinolipa uremo muti uye kana chitola mushonga uyu mukaona mushonga uyu ndakaisa teaspoon so kuremekedza kuziva kuti uyu muti uyu ndikakutolera ndikakuti geza nenkaka chinangwa chawene chekuti ndakukumbira kuti alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala itai gwenziri kuti tikubvisire munyama ndikukumbira Allah handiti so ndichakumbira futi vadzimu vako kuvadzokera ndichakumbira futi anga akakugara akuita kuti urwese bozi yangosududza vasati abva amira nesvimbo yake kuti saka ndozvamaakumita tamutora tamuunza maakumurapa Allah akubalo Allah ade zvinhu zvakadaro
saka Allah vanotaura kuti kana chakauya chigamuchirei, koma mazorwadziwa sei, koma makachisirei kunze. Saka dzimu iro rinoitisa hondo, nokuti kana wakuvhima musango ndakambonzwa vamwe vachitaura kuti vamwe vaivhima musango nembwa 10 imbwa, munhu anga ne1 zvakanzi imbwa yakaibata yedu ndio iri kubata. Alhamdulillah, iwewe wakapiwa chipo chekushava, nazvino uchinacho, nazvino uchafa nacho. Handiti vakatora chipo chako vakada kuchiita zvavanoda, Allah subhanahu wa ta'ala avatende zvinhu zvakadaro. Saka tongoti alhamdulillah rabbil alamin. Allah subhanahu wa ta'ala vachakunzira nyasha musikana, usanyanye kuchema, hapana chako chakasuduka mumaoko mako. Ziva kuti musha ndewako ende urwere unopora. Chapola ndio wasangana naye, ndio wakaona pana Robert TV, pana Robert TV, pa BTTV. Alhamdulillah, muno mandina kugara kuti chese chikatoka chiona ichi chese ukachiona izvi zvokuona mishonga inoponesa vanhu vese vari kuona ari panze apa. Vamwe vaitofambira pahuro pawo apa pachifamba kuti famba nyongolosi yese iyi mishonga yese iyi imwe yese iyi. Vamwe vakatoya panapa kufa kumamaini kwenyu ikoko, but Allah subhanahu wa ta'ala vakubvisa munhu akushandirwa. Munhu achifamba nechidhimoni kumusana achidzova munhu vana kuti chabola atizezvo anditize dhimoni rinotiza inini panapa nokuti ndakapiwa mutandangozi munhu wese ndoka ndakamuudza paredio kuti Robert anobudisa chabola achitaura kuti mutandangozi uyu muzukuru akawinza chinhu ichi, mukachinzwisisa ichi chadabata panapa ichi chigate ichi chakauya nemuzukuru anakirwa nekugeza mushonga unonzi mutandangozi ichi. Akati sekuru ndiriku asi achabola hatole zvinhu zvokumakuwa iyayi. Muzukuru akatogadzira kutoti chiremerero chasekuru achabola ichi chinhu chinofanira kugara mutandangozi. Because sekuru sasai mutandangozi imomo ndichigeza. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala akavhura rombo rakanaka. Munhu iyeyo akauya panapa achifamba nesoka akaenda motikari. Iwe ndotofunga kuti wane Prado, ndatofunga kuti uchava chindipa mali panapa ukuya kuchema kuti sekuru ndobura paTV uchichemedzwa nechinhu chawakanotokonya mumugodhi wakatonodena mago yari mumba maene wedena mago yari kukuruma rega tichikuurayira mago. Alhamdulillah rabbil alamin. Handitika pamakaziya baba tichipedzisa ndanzwa kuti makanyanyiramba makagara mune makurwadziwa, vane vamwe vana? Hongu vanawo. Vangani? 2. Ukama wamira sei? Hatina ukama, havana kunyatsa kutibatanidza. Okay. But yakavaziva ndakazoendawo nevarume vangu. Zvinhu zvacho taingomanyisiwa kuchinzi kasirai zvokuti izvezvi ndakutozvidemba kudai ndisina kumbotevedzera izvi ndakambomira. Ndakaona kuti ukama hwedu hwakamira sei. Saka nevana ava hatitorina ukama nekuti pandakabva ina hapana kumboita 2 months musikana achibva atoroorwa. Havana kundiudza. Nanhasi havana kutombotaura nditozviziva. Asi taive tichiri kutotaudzana havana kumbotaura kuti munin'ina wako ari kuuya kuzoroorwa. Saka kureva kuti pamwe havadi kuti tibatane. Asi nemukomana mukuru akandiona anofara zvisingaiti. Chero ini ndinoti dzimwe nguva kana ndakashurikirwa kana ane foni anotombofona ndotonzwa kusununguka. Ane mwoyo wekuratidza kuti anondifarira. Aya, ndinotenda. Saka shuviro yenyu kuna achapola ndeyekuti shuviro yangu ndakafara ndataura navo sekuru vakandidavira vakatiuya kusekuru ndokubatsira ndikataura nemwe mukandidavira ndakafara nokuti kubva last year ndichizama kuda kuuya tichimbounganidza kuti toendapo ita maproblems kamari koshanda. Saka ndakatotaura kuti ini ndofunga zvangu zvaita ndakuchinosvikawo pasambuko. Saka ndakanzwa kufara nokuti matambudziko acho akutapukira kuvana. Izvezvi first born yangu akangotanga kuti ziso akavata rakambodzokera mukati kunyura kuti akatikitiki richibva razobuda kunze, but izvezvi harichatoona ziso racho. Saka ndiri kutongoona kuti maproblems acho akutomanyira futi kuvana pandirizve aripo. Saka pandakasvika nekuonawo vanhu vari kubatsirwa pano, aiwa ndakafara. Ndagara tichingotevedzera mutauriro wasekuru ndichindoda kuenda chete kwasekuru ndokwandichaenda chete. Saka aiwa ndiri kunzwa kusununguka kufara zvisingaiti. Handirika. Aya, tinotenda.
For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV